Asi kana chengetedzai dzimba idzi, vauri kuti havasi kudzichengetedza vanotoshingira kudarika iwewe. Vanoshingaira zvisingaite, but kune mweya unoorwa nefamily yake wakaendesa murume wake. Iwe wako kusairira uko haisi nyaya zvakawanda kuti ari kuzvibata nekudii nekudii, pamwe haana zvekuendesa nokuti kunodhura ka, asi hauzvizive. Kunze uko hakudiwe munhu, kunodiwa zvine munhu. Munhu anodiwa kumba kwake chete. Kunze uko havaite zvelove, havaite izvozvo. Saka uchifunga kuti murume wangu handinai pamba, hagoni kubata murume wamushe, ndosaka vakaenda. Wako akawana zvekuendesa anomukira kuseni. Haringati kutipeka kunodhura kunze uko. Kumwe kusaenda so zvekuendesa hapana, bhozi havangodi munhu no vanoda rent kunze uko. Nei anotambira uku wako haende zvishona akatoenda yatova ngozi kana ivo havatombobuda ikoko, but ungoona vane vakaenda so. Asi kana muna kurongeka, kana auya pamba so anobikirwa, anokiswa.